Masendeke, I still remember Nyayaka Inzaka Furamwe Mdara. He just shot that guy, did not rob him, did not take anything out of him, but just shot and killed him. Saka pakazoendwa court ndopa wakazoona paroto no court pasvima grill gate zvaje. Kuti zvazvakang'anang'urwa kudai sokuvhurika. Akaenda kwete musungwa yari kutaura zvaari kutaura uya. I don't think he's telling the truth. Saka vasungwa vakanodongorera vakatoona mafuta akatobata pfuti yake vakatoti that one is danger. Bosi patopinda chimoto panapa. Musungwa ndobva aridza pfuti. Yeah, the voice Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show. The biggest podcast in Kadoma. The voice of people. Mushonga we stress. Follow to our podcast. Nepe nyuro yevanu. Makadi muri Zimbabwe kusangana zvekare kwatiri kuita pano pa The Spanner Podcast Show apo pandinokutsvagirai nyaya dzakasiyana-siyana kuti mugare muchiziva zviri kuitika makona mana ese enyika uye nekuvaraidzika nekutandarawo muri pano. Nyaya ndakakubatirai inyaya inotinakidzei asi inoda kuti idzidzwe nevanhu vakawanda nekuti vanhu vakawanda vanoda kuiziva but havagoni kuiziva nekuti manzwiro avanoiita akasiyana-siyana anenge ane chokwadi chaicho hapana. Inyaya yaChidhumo naMasendeke ndo nyaya yandakuwenzerai panapa. Ndine vhidhiyo remugadhijeri akashanda panguva yakanga yakasungwa vakomana ava kusvika vazourayiwa. Ane vhidhiyo raakaita achitsanangura kuti zvaifamba sei, vanhu havakatanga sei basa ravo kusvika vazourayiwa. Saka ndo vhidhiyo randakakubatirai nhasi. Aiwa, usaskipa vhidhiyo iroro kana risati rapera nekuti pane information yakakura inofana kudzidzwa nemwana wanhasi ari muZimbabwe. Tirege kungoita zvinhu zvekubatira padenga sezvatinoita, hatinyatsoziva kuti nyaya yakabva kupi ichienda kupi. Saka ndo vhidhiyo randakuwenzerai. Aiwa, ndiri kukupedzerai nguva, regai tingopinda muvhidhiyo. This is by public demand. I did it before, but people felt I should repeat it again. So the good part is I'm not going to talk much about the emotional part of how I left Zimbabwe, but I'm going to dwell on the details of how Chidhumo and Masendeke, Chidhumo, Pesai Msariri, Mariko Nguluve, na Elias Mahia Chauke, how they escaped from Chikrubi maximum prison. So this is a true story. It's not I'm not going to dwell on the Basaresa, but I'm going to talk how they escaped. Sorry, ladies and gentlemen. So this is the story that I've brought back tonight after we completed the Chitepo assassination book. The people of Zimbabwe requested that they want to know more about how Chidhumo escaped from Chikrubi maximum prison. A lot of stories have been told by people which are untrue, which are very untrue. I'm going to try to give you the account that I know, which is a true account of how Chidhumo escaped from Chikrubi maximum prison. First of all, I don't want to dwell on how I joined the prison services, but it's a brief history that connects to how Chidhumo escaped from Chikrubi maximum prison. This story is by public demand, and I'm going to tell you bits and details of how these 4 notorious prisoners escaped from Chikrubi maximum prison. First of all, let me begin by saying, on the 24th of April, 1996, I joined the Zimbabwe Prison Services, today being called Zimbabwe Prison Correctional Services. It was ZPS, Zimbabwe Prison Services. So I joined the service in 1996. So I was among the famous 900 recruits, people who were recruited in bulk. So we were about 900
when we were recruited at the Chikurubi Prison Training Depot. So out of 900, we were divided into 4 groups. So the first group, we left the first group training at Chikurubi Training Depot. The rest we did a 3-week training course. The famous 900 did a 3-week training course. We used to call it crash course, where you quickly do drill. We didn't do weapon training. We just did drill and lectures to know that which prison is class, which prisoner, how to look after prisoner, how to escort prisoners to and from work, how to do some cell searches, how basic prison officers training. So this is what we did in 1996 for 3 weeks. So after 3 weeks, I was sent to, or I was deployed or sent to Harare Remand Prison. This was my first prison in 1996 in May. So I went to Remand Prison. Whilst I was at Remand Prison, I learned quite a lot of how prisoners are searched, how we search cells, how we escort prisoners to court. Because mostly remand prison officers at Remand Prison, their main duty is to guard the prison, to take prisoners to and from courts, escort prisoners to and from courts. We didn't deal much with convicted prisoners, because we dealt with further examination prisoners. We call them FE prisoners. So if you go at Harare Remand Prison, there are 2 prisons there. There is one, the tower that you see, it's a new jail. Then there is an old prison there, which is with the both remand prisons. So there was no issue of classes to say this class goes there, that class goes there. You can have, because all unconvicted prisoners are only C and D class prisoners. So you can't find an A class being unconvicted. You can't find a B class being unconvicted. So all convicted prisoners are classified as C and D. Right? So I heard a video, someone saying G class, this class. No. There are only 4 classes of prisoners in the Zimbabwe prison services. We've got A class, we've got B class, we've got C class, we've got D class. So all unconvicted prisoners in the prison services are either class D or A class. I'm not going to dwell much on how we classify prisoners, but this was the setup. So Harare Remand Prison, you can only find C and D class prisoners. But there are B class prisoners who we call staffs, who does the cooking for unconvicted prisoners. So unconvicted prisoners can bring their own food from home. Relatives can cook food, bring it there for them. If you want to bring food every day for your unconvicted relative, you can still bring food. Anytime you feel like you need to go to bring food, besides, it must be only visiting hour that you can bring food for your relatives at Harare Remand Prison. Because if they cannot afford to buy their own food or bring their own food, this is where the prison services can feed them. So during that time when I was at Remand Prison, there was a prisoner who came to Harare Remand Prison. His name was Elias Mahia Chauke. This guy was an ex-soldier. Mahia Chauke, I think he went to do a robbery in Alaska mine, where he fired a weapon and the bullet ricocheted on the wall and killed
I think it was a girl or a boy, I can't remember much. But one person was killed during that robbery. And Mahia Chauke was a member of the Presidential Guard. So he was arrested for that robbery and murder. And he was brought to Harare Remand Prison. So one day, they took him to court. So when he was at the court, all procedures were done for remand. But to those people who really know Rotten Row Court, kunopinda marori kunopinda marori achipinda pasi paipa kwatochengetera vasungwa kune macells ariko. So if you enter downstairs kugomba kuya kumacells acho magrill gates. So Chauke kune kitchen kwataibikira kuseri kwacho kokuya kune kitchen kwai vasungwa vaitibikira lunch and everything ndoko vanobikira kuseri. So pamusoro pepa vanobikira pamusoro apa pane ma-aircon pipes makuru aya mazomba aya ma-air conditioner pipes aya ari ipapo. Saka this Chauke akawana mukana ukuenda kusaidi koko vanhu vatopedza kubika vanhu vakutoenda mumotikari ndobva anokwira pamusoro pe-aircon pipe iya pamusoro paipa ndobva apfekera ipapo. Saka hapana munhu akaona kuti pakwaenda munhu musungwa aenda kuseru asvika azvipfekera ipo pakati ipo pai nobody saw it. Saka chakaitika nchekuti vasungwa kana makuvaendesa muGrey Maria chirori chimagumene chachi vanotanga vasquata vari 5555. Saka munenge muchiverenga vari 55555 muchiverenga. But the procedure was that pavanosquata vari 55 paipa officer in charge wokoti koko anenge ane ma-FE warrants, anonzi ma-FE warrants zvekaki zvimapepa zviya zvinenge zvine madetails ake court appearance. Saka anofanirwa kusimudza musungwa wega newarrant rake achicheka kuti warrant iri nemusungwa waro, warrant iri nemusungwa waro, warrant iri nemusungwa waro, achipinda achidaidza kuti ningi osimuka kuti se opinda ningi kusvika mese vasungwa vese vapinda muGrey Maria. Saka that procedure that day paiva na officer in charge ainzi Gazimbi. Taimuti Bob, he was a fun old man anga ane 2 stars ainzi Gazimbi. Julius pure to Yuda. Panga pasina chunu. Saka as a result musungwa uya vasungwa vakapinda hapana kuti wa proper warrant check every prisoner with his warrant. So vanhu vakaenda kuremand manheru waya kunoitwa inonzi lock up simply means kuvharira vasungwa macells. Saka musati mavavharira vasungwa macells munovaverenga kuona kuti vakakwana here muzasero iri muchinyora sero vasungwa venyu vakakwana here muvharira vasungwa venyu. Vanenge vabva kukoti munoita warrant check to make sure that every prisoner aripo newarrant rake, every prisoner aripo newarrant rake. Pakaitwa chikarabu ino ipapo kuti pakaverengwa vasungwa ndobva pashota 1, pashota musungwa 1 ndobva vaverenga footage 2 zvikanzi pashota zvemusungwa. Saka pajeri parimandi paipa ndati pane majeri 2 pane 3 sorry, pane juvenile section kunoiswa vadiki vafana vane makore madiki vai kujuvenile section, kozoya the tower jail chiombe chiya munoona chiya, kozoya rimwe kajeri kari kuseri kwacho ka old jail. Saka ndingati pane 3 kurimandi chete, kuno juvenile section, kozoya chitower chiya kozoya kune kamwe kajail kari kumberi uku kari kumberi. Saka munhu akaenda kunoverenga kujuvenile section pakajestirwa namba pajestirwa namba ndobva vati namba yakwana. Saka vati namba yakwana vanhu vakabva vakumuka ndobva vaenda kumba kuseni kwakauya ndobva vaita unlock. Saka mutemo weunlock
munorara muchiverenga vasungwa, munomuka kuseni vasungwa vanobuda vese musero movaverenga vakagara 5555. Saka you tally the figure nefigure yelockup because hapana pavaenda varara. Saka pavanomuka you tally the figure muchiona nhamba iri kuenderana here neyelockup. Saka vakaverenga vasungwa jeri rese vakabva vashota nemusungwa 1. Ndobva vaita recount, ndobva vashota futi nemusungwa 1. Vakatoita sezvikanzi aiwa ngatiitei warrant check. Ndobva vatorwa vasungwa, ndobva vaendeswa kulaundry. Kune zi very big gap ririko vasungwa vese ikoko. Saka vaita warrant check, ningi achisimuka achienda, ningi vachitika vachichengeta. Saka vakabva vasara newarrant 1 ranga rakanzi Elias Mahia Chauke. Ndobva vatsvaga ko musungwa aripo uyu. Vanhu vakaita lockup nezuro makati vasungwa vakakwana, musungwa hapana. Vakatsvaga musungwa hapana, musungwa ari wapasi. Saka hapana aive neidea kuti musungwa yakatiza kupi, akatiza nguva, yakatiza when, you understand. Saka pakazoendwa court ndopa vakazoona paroton wakoti pazvimagrilgate zvazve kuti zvava zvakang'anang'urwa kudai sokuvhurika kudai. Saka zvavhurika kudai zvoreva kuti Chauke ndopa akapinda napo pazvimagrill izvozviya, ndobva atiza ndobva aenda. Maripots aiti Chauke akatombosvika kumba kwake kuDZ2, akatombo dai kuna madhamu amene kuti akabva apuwa mari yebhazi here paunobvarwa bhazi kuenda kumusha kwake kuGokwe. Saka pakabva paitwa manhunt kuti ngaatsvagwe Chauke. Takamhanya malokesheni, hama dzake kwataifungira unogona kumuwana, but it was too late because musungwa anga atoene almost kuma 18 or 20 hours atotiza aenda. Anditi maona. Saka takabva tatongogara, we handed over search yemusungwa kumapurisa, and it was about up to the police kunosecha kutsvaga kuti vambata here. Saka unoona ndogara nichitaurira vanhu ngati ukaona vashoma vasungwa vanonyatsoreasonable kuziva kuti panapa ndaescape ndoita sei. Vazhinji vacho vanongoescape vasina idea. So as a result this guy akaenda kumusha kwake kuGokwe. Saka aenda kumusha kwake kuGokwe, pane munhu akamuspota mubhazi. Zvikanzi munhu ndiye munhu ari kutsvagwa. Ndobva atipa driver webhazi zvikanzi no, iwe driver straight bhazi rako mupolice station because munhu ari kutsvagwa ari munomu. Saka ari kunzi bhazi rere rakadhiraivhirwa mupolice station. Rinosvika mupolice station mapurisa vachimhanya vachibva vamubata. Saka takabva taunzwa kuti Chauke abatwa. Ndobva aunzwa kuremand, auya kukoti, akabva remandwa in custody. Chakanga chaachikepe. If you are an escapee kuprison, tokisa red page. Taikuisa red page. Saka chakanga chaachikepe. Ndobva atonzi chikuru maximum prison. Ndobva pakaendeswa Chauke kuti kumaximum prison. Asvika kumaximum prison Chauke, that was 97 iyoyo. Chidhumu aiveko kumaximum prison. Saka vakanosvika vakaiswa kunonzwa FB1. Ndokwaigara vasungwa. Isection inogara vanhu vanonzi D class, escapees D class. So Chidhumo akanga ambo escape 1995. Chidhumo had escaped kumuti murefu kumasvingo remand. I think not muti murefu but masvingo remand. Chidhumo akaescapa ikoko namasendeke 1995. Vakaescapa kumasvingo kuremand prison. Vakakurira magadhijere, vakavavhundutsira nemapiki nemafoshoro. Vakatorwa vakomana maprison officers vakavharirwa musel. Vavharirwa musel, these guys they walked away. Saka vaiti Stephen Chidhumo, Langton Moses, Masendeke, Elias Masendeke, nemwainzi Maverudze kana kuti Jameson Maverudze Musara. Vari 4 mabandita ndo vakaescapa kumuti murefu 1995. Sava escapa pando ne 1 hour asati abatwa ipapa up to now. Vakabva vaescapa ndobva vatanga nyaya dzavo dzekurobha, vachirepa, vachiuraya vanhu. Masendeke I still remember nyaya yake yainzi akapfura mwe mudhara
He just shot that guy, did not rob him, did not take anything out of him, but just shot and killed him. I still remember when Masendeke kunzi akapfura mpurisa but mpurisa akamupfura apfurwa chiguno naMasendeke. Mpurisa ndobva abirwa bhasikoro. And still remember another issue, abira mpurisa bhasikoro, Masendeke akaenda akanouraya mumwe mbuya wechirungu akavapeta kudai, akavaisa mukabhodhi, akaluta imba yacho yese. Akaita mhosva dzakawanda Masendeke, dzakawandisa stereke. Saka vadaro vakomana ava vaeskepa kumasvingo, vakaita ma-armed robbery avo, vakaba mari yakawanda. Ndobva vaenda kumubatiza kuenda kuMozambique. Vaenda kuMozambique vakanosvika vakachinja mazita, vato ine mazita manyowani. They became business people in Mozambique. Kubeira uko vainzi ma-business people, vachiti vakauya vosvika voba zvinhu, vorobha kuZimbabwe, vachitakura zvinhu zve, vakatoita mashops, vakatoita magrocery ikoko, vakatorora maputukezi. Mukadzi waChidhumo ndakamuona inini, aive muputukezi, aive nebvudzi raisvika uko, akatange mukaradhi but ari tange murungu. I saw mukadzi waChidhumo ndakamuona. Saka vadaro vakomana ava, they did not stop robbing, vaingoba vakaita sei, vachiita sei kusvika Chidhumo abatwa. Hey, zvakaoma. Unoita sekuti uri kuona firimu, uri kuona movie, asi iri nyaya yakatoitika, true story yakaitika pakurarama kwedu. Saka ndo nyaya yanga ndakakubatira muzuva ranhasi. Aiwa, tinosangana pachikamu chinoteera, episode 2 iri kuteera.